Pamusoro mama, pamusoro yedani. Ndauya nenyaya yakamhangana naEzau Simakuenda. Anogara kurokura kuwadzana. Achimhangarira zvikomborero karuru. Anogara kuEpway. Iri nhau yekutadza kunzwisisana mwana. Marriage dispute. Chikomborerano? Karuru. Anogara kuEpway. Ndichakumbirawo Ezau Simakuenda usimudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashure. Ini Ezau Simakuenda. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise ruoko basi. Ndokumbirawo zvikomborero karuru. Kumudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashure. Ini zvikomborero karuru. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari naMambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise ruoko basi. Ezau Simakuenda. Ndokumbira rudziso dare muchidimbu wakagara pasi. Izwi rakasunungira. Ukashandisa kungoti mhangarira zvikomborero karuru. Chaitoti ndimhangarire zvikomborero karuru inhau yekuti achaita kunge murume wangu. Achaita kunge murume wangu. Akundiona segirlfriend. Akukuona segirlfriend. Nyatsotanangura zvakachivanda. Zvaarikuita achauya kumba. Ndikamufonera hadaire. Taironga zvelefi yedu tiri pamwe chete. Zvese izvozvo pasisina. Akuronga nemumwe mudzimai wakatora. Wakaroorwa here nazvikomborero? Ndakabvisa tsvakira ikuru. Gore ripi? Ndinatsoziva pane time. Uchaziva? Mune vana mese? Ndine mwana. Akura zvakadii? Anoita 3 years muna February. 3 years muna February. Murume wako achiri kumuda? Ndanga ndichiri kumuda. Uchiri kumuda? Musha wako murume wakamboita? Ndikaenda kwamai vachona. Kumusha kwavo kunzwa kwaunogara mai vachona kwete. Hama dzemurume dzotokuziva? Kune chimwe chaungade kuti dare rizive here kana chaungade kupfuura pamberi pedare chaungade kubatsirwa nacho? Ndokokuti baba havachanyatsokutarisa. Chiripo. Tsanangura. Pamudziyo yatakashanda tese. Iye akuita zvake, akuti ndezvake iye. Even ndikange pane chandinoda kwaari anotondibhadharisa. Zvinhu izvozvo. Taurai chimwe chamakabhadharisa kwatiri. Chandakabhadhara kushopu kwandiri kushanda. Inzvimbo yake yakawanda. Ndotoibhadhara. Unobhadhara rent? Even pane zvimwe zvatinohodha. Ndotonobhadhara kushopu kwake. Of which taiita tese. Kubvira nakare nakare. Ane mumwe mukadzi? Akatora mumwe mukadzi. Kumashure kwako? Igore ripi? Pane 2 years varese. Pane 2 years varese? Zvakanaka. Karuru, zvikomborero? Zviri kunzi naEzau. Zvataichiita kare zvakashanduka. Asi kukuda ndichiri kukuda semurume iwo wakundiona segirlfriend. Wakundibhadharisa zvimwe zvinhu zvandisingatarisire ndichibhadhara. Hauchandioni semudzimai wako.
zvaunoguma nazvo nayeso unoti chiine zvaari kutsanangura zvakutsanangura ndopokana nazvo havanyazotsanangura pandomuona ngegirlfriend ndakuzvandiyavanyazopanzwisisa mushe ndinitozoti pautikaendi kumbadharisa nzvimbo inini handina shopu mutauni mashopu anotoni ndandemaindia saka inini handizivi kuti ndobhadhara ndendere panhu pandisiri kushandira mukomborero karo ndokuga kuti tigona kufambidzana munomujekesa dare ndomudzimai nyaya yokutanga ezoka simakeni ndoichitu mudzimai wechipiri rokutanga makarora goreri ndokutanga ya 2020 mune vana vangani 1 ndo mudzimai wekutanga munogarako kwekwe kwose yedzo vachigara kukwasa pamba pasekuru wake tandichengete pamba sandopangaeva parugara chitsanangura pane zvaari kunyunyuta nazvo kuti kuronga taironga tese mazuva ano haticharonge tese haachanzwisisa kuti muchiri pamwe chete here kana kuti hamuchisiri pamwe chete tiri pamwe chete tinongoronga tese zvataingoronga asi kuti nhau iripo ndekuti handiendi kuwefrday nenhau yekuti mukadzi ari kumba uyo asaenda kumudira pachena asaenda kumukwanisa kumutsanangurira kumukadzi zvitu mwana wenyu wamuinaye akura zvakati mukadzi wamurugari kumba ane 4 years ane 4 years wakangosiyana mujara ko imaini mama kambowati vanga vachisiyaidi kuti kuna vaigoti yavanozvisiya maini idi here kutsanangura ari kunyepa mukadzi waanaye vari kugara naye izvezvi ndaitomufonera inini ndichimudza kuti asiyana nebaba but izvo zvari kuti mwana wachona hatorina futi kana 4 years mudiki kune mwana wangu ini ndakatanga ndamboita vanhu ndikazoshayika mwana ndakazvara mwana ane 8 months aizosheka chii kuti azoita uyu wechi2 wandinaye mukomana wandinaye zvokuti uyu ndakabvira kugara naye kudhara zvari kuti 2020 achigara nemukadzi ari kunyepa bcause mukadzi akauya mai manje anotozviziva kuti ini nditori mhombe kwaari but uyu haana kuda kubuda pachena anenge achinyepa kuti zvonye takarambana ndakarambana neni nekuda kwekuti iye akateka advantage yekuti kwangu akabva anogara namai vauyu kumba ini ndaigara kumba kwasekuru vangu saka sezvaari kuita kuti hanzi uyu muhombe kwandi ari kunyepa mwana wake hatorina kana 4 years mwana wangu nini muhombe pane mwana waiyeye miraipa tikaongorora vana shamwari tinowana mwana mukuru ariuka sekuziva kwakwe mati mwana mukuru ndiuka ari kumba mo ukadza kumba kukunda kwevava ano 4 years ini 4 years imati wenyanezi anosvitsa 3 years muna february musi wa22 february zvekuti kwakamboitwa mumwe nevava akafa auzvizivi uzviziva saka mukadzi akatanga kuuya ndoka nyatsotaura chokwadi chako mukadzi akatanga kuuya ndiani kumba nekuti tese taugara tese I think nyaya yataurwa nyaya yegakava riripo mumba menyu semurume nemukadzi handi iwewe mukomana musikana uyu chii chako uyu mukadzi wangu mukadzi wako uchazoita kuti mudzimai wako asimuka uye kuzokumangarira kudare wachinzwisisa ndopandambotsanangura pano kuti handinatsopanzwisisa mushe kucheva ngati wachinzwisisa wachinzwa here right wanzwa here zvaataura zvikonzero zvaawira kudare ndanzwa kuti andizonii ati handicharonge tese hansa uchauya kumba sezvawaisimboita wakapedzera kuenda kumba rini maringozura nai yese maringozura iwe kukumba here ndinopedza basa na 8 kana kuti na musi wachina ndakapedza na 7
vandiperekedza kumba vasvika anoita 30 minutes acharara iko harari ikoko haachaseki pane nguva yakadii asingarari maybe tatoku 4 months 5 months iwe wakambomubvunza here andikamubvunza ka ndopa akabva atoita weeks esai asingauyi achiti handizvona wandibvunze izvozvoba izvo zvandenge ndaiti plus kuti haundiverengera time abva atoregedza kuuya iwe yezeyo ubereki wako vari vari kwasiku pane vabereki vako vanomuziva here panze ndati pane vabereki vako vanomuziva here zvikumbo paakabvisa tsvakira iko nakabvisa ku kuna gogo vangu ndova akasira kubaba namai vari vanogara kwasiku vanozviziva kuti kune ngwasha vanozviziva iwe kumba kwavo unozivani mai vake hanzvadzi dzake nevamwe vakumo vake vangu pane wawakamboudza here dambudziko ramuri kusangana naro vese ndakavaudza but hapana kana chavakaita kozi vanenge vanotomutyawo ndosaka ndakaziva kuno zvikomborero iwe wakaroora kusvika papiwo kuna ava kuna heze atangobvisa tsvakire rini zvinana kuma 2020 tekiko 2023 saka izvozvo zvianoroora rini ndo machatotsvaka kuzi takavhura kabhizinesi katinoita tonobatanidza mari yachitendo makavhura nani neivava ndekeika bhizinesi totengesa machadinoto yezevo makavhura bhizinesi muri vaviri ipapo zvakaitika ndaingo kubva ndiziyane neava ndaisashanda kuti ndaigara kwamebwe vangu tatazosiyana abva sonditi chiuyachi umbodzidzira basa chiva tatanga kudzidza basa kubva ipapo ndaisapiwa pei handishe ndaipiwa mari yandaipiwa imari yetransport neyechikafu achingoti kuita zvinhu zvedu semukadzi sine murume handina kana chandakaipiwa kana kuti chiosvika nhasi zvese zvaakatenga aingoti ndizvedu tese haana kana chaisa musitama wangu kana aingoisa musitama ake makatenga chii chinoisemenzaniso zvakafanana akatenga shopu akavakisa shopu kupi kwepwetiko akategetivakirana muchemberi ainge stendi namuchemberi hativakirana namuchemberi kozi anga atenga mamwe mastendi anga atenga anga ane makombi abva atengesa makombi abva atege nditengechi mastendi pamakombi iyayo akati pane yako hwani tikapedza kuvakirana ana muchemberi tobva tazokuvakira tobva tazotenga kuvaka vedu hapana kana chakaitwa mastendi iyayo hatizoti akafamba sei vazonditi zvoni hanzvadzi yangu inini yaida stendi chibva ndatongodza ti hanzvadzi yangu kuda stendi asi kuda kunhu kwakashata bhati munyengerere ndomupe stendi hwani kuepweti vanga nemamwe mastendi ndatoti ani hanzvadzi yangu veyatobhadhara mari pandamupa mari iya akadya stendi yemunhu hapana haana kupurisa stendi iyo ine ndofunga takusvika 6 years hapana stendi yachona mari yachona chidzosera mari yemunhu ndimudzosera haadi zvese izvozvo tabva ipapo kutauni kushopi yanga tiri kutauni akabva atizvoni kutauni kunogwa kuchanyazofamba mazuva ano nendakuenda kundoita kulokesheni kushopi yatiri kuita nezvayo ndakuenda kulokesheni ndotanga kuita zvebhucha abva aenda kulokesheni akasezvika mushopu manga muchinde zvimwe zvinhu zvanga zviri zvishoma kubhizinesi raari kutaura kuti takavhura ndo bhizinesi rachona raari kutaura iroro achiri kuuya here kubhizinesi kuti kanda achauya ngenitsanangure munyatsonzwisisa ndabva ndati kuna asekuru angu inini asekuru angu ari kusauka hanzvadzi yangu vane asekuru handina zvinhu chindisenderewo mari kwandinohodha ndipote ndichizodzosera ndatase ndatengesa
asekuru wangu akaitwa sekondari. Shasha kabva yaona kuti kushopu kwabhusta ukabva akuchaita plus taitonetsana kuti nenawe kuya kumba bati zvone wena handina mota mazuva ano pandozopedza basa kune nguva doka makombi dokonozopondwa zvanga zviri right handiti tiri kurongwa semurume nemukadzi bati zvone ndati bo hanzvadzi yangu yanga ine mari yaitikombarawo mukadzi wako urikuda here ndomuda unomuda toziva sei kuti uri kumuda ndingazivi kuti inoorora mati inoorora kuroora rini ndo zvatotogadzirisa aiwa indabvunza bvunzo kuti rini inde ndikutoda sotigoreneyasango zvino mavaya kwamambo mambo ndakuda purufu yekuti mudzimai wako unomuda here nekukasika chekutanga kunotanga wanomuroora chechipiri unofanira kuwanikwa kumba sababa vemba iyoyo uchiita zvaunoita zvawakatsvagira munhu wako handiti zvaita kuti ndisaende everyday mambo ndofana ndambotsanangora kuti tenda zvinzwa izvozvo but hazvizoita kuti ubva wati 4 months hausi kuenda ubva wati iwewe futi haundibvunze nyaya yenguva uchiutarisa kuti vangozivana chii nokuti ukazivana kwakakonzeresa kuti utadza kuenda kune munhu wauri kuti ukuda kuzivana vanozivana mazuva ano vanoita ndiyekuda isoko wekumba uyo ndakaenda uko ndachisidzoka ukurabo poto ndisienda uko hakuna kunenge kusina kupoto saka ndikabhotika inini zviri nani ndiuye kwako kwacho ndoregeza kurara ndodzoka kumba kundorara saka zvinhu zvangu ndomafambisira ndizoshinda urudhonzwa saka inde ndakazoona kuti zviri nani ndakaenda uko ndoregeza kurara ndozodzoka ndorara but kana zvanzova nemwedzi 4 uchingosvika 30 minutes wobuda woenda aiwa hazisi 30 minutes wakapedzera rini kunorara kumba kuiwo nyange hape kurara ipapo ichokwadi ndani aiwa mudzimai ari kutasaurana nemurume pamba wakachipedzera rini kuita basa rako sababa kumba uko ngomira yesewo hanzi ndakapedzera kuita basa rako sababa marume zuro ichokwadi but akatanga kuuya kumba nekuti messenger angauya mukona ndokuti atange kuuya but angatone 4 months asingauye ndakaudza vakoma wake chii hapana kana itombota vakoma wako anogara kupi zvikomborero kumusha mumusha kupi kamutoko pane mukoma wako anozviziva here kuti kune madzimai ako tu wese vanozviziva aunoyanya kutaura naye ari kupi matini ndati mukoma wako aunoyanya kutaura naye ari kupi wari kumusha izvezvi kupi kamutoko ndoti utaure naye umudze kuti ndine madzimai atu andoda kuti undibatsire kuti vazivane ndisaite dambudziko rekuti kana ndaenda uku ndozorambidzwa kuenda kumwe saka mukoma wako iwewo ndiye acharonga odeedza iwewe nemadzimai ako maviri oita kuti madzimai azivane kana mukoma wako azviita madzimai ako akuzivana iwewe zvakureva kuti wakuchigoverana nguva yako kuti uku waenda uku nguva yako uenda uku nguva yako yakakwana vachiziva kuti nhasi ari kuhamai guru nhasi ari kuhamai yeze ukupokana nazvo here zvokuti ave nemumwe mudzimai handichakatoitere mudzimai wachona but iye ndiye antonyipa saka toitaka kuti muzivane toziva kapachena kakuti svondo rinari uku svondo rinoya ari kuku nyaya ikoko sitakatombokuenda hakuna kwatisina kuenda kana no ndatoita kuti muzivane kana zvichingoita zvikomborero mukoma wako unotaura naye rinhu tiite urongwa uhwo kuti madzimai ako ese azivane ndatogotera kwafonera ndiribanza kufonera sezvo asi netime inogona kuita ndiona kutaura nevanhu kana ndasikana mangwana foni yakakupinda chenditotaura navo kusizvo zvondoti zviitwe january uno asati apera
January uno asati apera unenge wataura nemukoma wako masanganiswa madzimai ako asanganiswa. Toziva kuti vanogona kupopota but ndo chokwadi chiripo. Zviri nani madzimai ako azive Yezewo azive kuti nhasi uno uri kuna anonzani kana nyangwe achizi tendai uri kuna tendai gondo rino. Because rimwe zuva Yezewo achati uri kuna tendai usiku kuna tendai kwacho. Tendai wacho achati uri kuna Yezewo usiku kuna Yezewo kwacho. Saka zviri nani tendai naYezewo wawirana. Ndangoshandisa zita rekuti tendai chete. Nokuti mumwe wacho handimuzivi. Ndangoshandisa sezita. Saka imimi muri vaviri semadzimai kuti zivanai. Moziva kuti murume wenyu ari kupi. Moziva kuti muri kuita bhizinesi ripi rinokuraramisai semhuri. Handiti? Chechipiri, zvikomborero kuda kuti unooroora. Handiri muzera ndinooroora. Ngatipananei mazuva. Ngatipananei mazuva. Kana mazuva acho usina kwaazadzikisa anati zvorobva wayobva wamhangara. Rini patiri kunooroora? April. Zviro zvabatana. April. Tipe matipana nemadheti. Ngatiteerere zvinofamba pano. Tatoronga zvinofamba zvokuumba imba. Yesu tiri muna January, February, March, April woti unooroora. Ngatipana nemadheti kuna April macho. 4, 11, 18 na 25. Mari? Tina mswa 4, mswa 11, mswa 18 na mswa 25. Muna April. Masarade? Ndo masarade 4 yemwedzi waApril iwayo. Muswa 30. April 28. 30 Thursday. Anzi masatati. Wataura vanhu vakunzisaidza. Masaturday. Pane mswa 4, mswa 11, mswa 18 and then independence. Mswa 25. Akaunzisa kuti zvoni Saturday ndikuya kwebhodo ndaenda unooroora. Aiyo. Tutati tipe zuva raunooroora iwewe. Tirinyore pasi. Ndora ndinataura kuti mswa 30. Mswa 30 chinenge chiti china. Ndosaka unogona kushayiwa vanhu. Hatise zuva reSaturday unoshayiwa chikonzero. Ndosaka panzi pane mazuva maSaturday 4 ataurwa apa. Zuva 25. 25 April. Aiwa sunyepe. Iwe anatete wako vari kupiwa? Ndatete vari kusauka. Anowanika ndipo. Vari kupi? Vari kubudirira. Zvikomborero. Unoenda kunoona gogo vake rino. Muzadzikisezve. Uvape urongwa uhu. Gogo ndoda kuuya kuzoroora musi wa 25 April. Vanenge vari mutaundi vangaudze mutaundi. Handisi kuda kuti vaudzire mutaundi. Munoenda kumba kwavo. Kumba vanogara mutaundi kumba ikoko. Unogara mutaundi. Kubudiriro ikoko. Ndati unosimuka iwewe nemusikana wako muenda kumba kwavo. Munoudza kuti ndonyaya yatafambira pano yekuti takabva kwamambo takasiya dheti remusi wa 25 April kuti ndoda toda kuroora. Saka toda kuronga nemi urongwa hwokuti 25 April asati adarika tiende kunoroora. Zvinoitwa rini zvinezvi? Toenda musi weSunday. Sunday ipi? Next Sunday. Musi wa 18. Unenge wa 18. Next Sunday. Vari kutaura nevatu vana vakafanana ndokuti hazvingavhuri avatu hazvobudirira. Havangobudiriro havango chete. Ndokuva muri kutaura hedu. Pane vekuAvenue. Saka muchaona ndirani? Hombe vari kuAvenue. Musi wa 18 musi weSunday. Mukusunga iwewe nemukomana wako muenda unoona mbuya wako kwaVhonli. Mukurukura nyaya yekuti tawirirana namambo kuti 25 April zvikomborero aende kunoroora. Handika? Mazuva ako andati before end of January udze vakoma vako vauye musanganiswa. Tati tiri kuzvita rini? Ndoda kuita zvinhu zvandikunyora panapa. Iwe bata mazuva andikutaura iwewe Yezewo. Usaseke hatiri kuita zvekutambaka panapa. Bata mazuva andikutaura kana zvandataura panapa zvisina kuitika kune chikonzero chokudzoka nekuzivisa dare ramambo. Kuti mambo zvatakataura zviye zvemusi wa 18 January kuti tinoona mbuya
hapana chakaitwa handiti ndati tiri kuita rini zvokuti tiunganidze madzimai ako nevakoma wako vazivani indoda kurerutsira mutoro waunawo ya ndizvozvo ndokwanisa here kupa date irororo avo ndisingazozivi kuti foni yavo inoita yakini before end of January tichine mazuva nhasi date ndi 10 une 20 days dzaunadzo dzekumberi kwako kuti uronge zvinhu izvozvo zviite nevakoma wako ngatingoti kana musi wa 27 ndendabatanisa katingoti kana musi wa 27 inenge iri Saturday 24 ndo Saturday 24 ndo Saturday kati kwemazuva azvibude mushe saka uswa paweekend maweekend nguva maweekend kana muchikwanisa kuzvida pakati pezvo izvi ndizvokumba kwenyu kana muchikwanisa kuzvida pakati pemazuva apana chakamboipa kwatiri chandirikuda chete ndechekuti zviitwe January asati apera madzimai ako azivani asi panogonekera ipapo vanhu hapazoti bupute apo nanoendosaka ndanditsvaga mukoma wako iweyo auye mukoma wako ndiye achapira vaanoona vakakodzera kupira kana atada kupira amai obva anovapira imomodedzwa zvoitwa vanhu vese varipo parege kuitwa chwande hani kana zvaitwa amai varipo kana apo patakamurora amwene varipo vanatete varipo vakoma varipo iwe chakuoneka ukanyarara asi chokwadi chiripo ndechekuti ndo zviripo uku kune mwana uku kune mwana madzimai angu ese ndoda kuchengeta vana vangu vese madzimai angu ese ndikuada handisarudza yako here yaukaita saka iwe ukaramba uchiregerera kuenda kumba kwaHezero kwaanogara chii chichazoitika kuenda nechitoenda but aiwa katamira hanzi iwe ukuuya 30 minutes chazoita kuti uye uzoita basa rako sababa ndechekuti wanga wapiwa samwana handiti iwe hausi kuenda kumba kwaHezero zviri kuzikanwa iwewo Hezero obva aziva kuti iwe unongoya 30 minutes wana vato wazobuda uenda nerimwe zuva ndiwo chasimukawo kuti ndakaona kune chikomba saka govanisa nguva yako zvakakwana parege kuzowana zvekuti unonongedzera mukadzi mangwana uye achiziva kuti uri kuenda kumba kwako because kusawanikwa kumba iwewe ukuzvipa dambudziko rekuti uchawana kwana vamwe baba ikoko yodzoka panapa yananga nekumwe goverana nguva yako zvakakwana mumba zvozikanwa kuti ndo zviripo before end of January unganidza hama dzako waudze chokwadi Hezero dzokorodza zvakataura zvekuti ari kuuya zvandati zviitwe iwewo udzaidini zvandati zviitwe nenguva yandati zviitwe hatirarore kuna April akati tiende kuna gogo musi weSunday next week vafonere mukoma vavo vouya vobatanidza vanhu vozikana zviri kuitwa rini zvinhu izvi end of January saiwo basa rako amanderei rekupusha basa rako haziri kupusha chete basa rako nderekuti ubatane naye kuti zvese zvandataura zviitwa muchinzwisisana akakuudza iwewo kuti nhasi unotoda kusimuka kuti tiende kunosangana nemhuri ndikuintroducei kuti muzivane iwe obva wati handipo atoona kuti iwo ndowatiwo dambudziko zvakureva kuti iwo ndowafanira kutsvaga tete vako kana mbuya vako vauchasimuka navo kuenda pachaungana mhuri apo hauende uri wega handiti ita serious titeererane hausimuka uri wega kuenda kunointroducwa kune mumwe mudzimai unosimuka natete vako kana nambuya vako kana mukoma
kwete munin'ina. Mukoma chete kana mbuya ndiwo unosimuka nawo kuenda kunoratidzwa nawo kuti muratidzane nemumwe mudzimai. Izvi zvichazoitika, zvokunoratidza zvichaitika mushure memunenge maenda kwaambuya. Tati 18 muri kuenda kwaambuya, handiti? Pamuchaenda kwaambuya mamataura nyaya yekunorora, mamataura nyaya yekuti muri kuronga zvakare kuti munosangana muintroduce, muzivane semadzimai ake zvikomborero, handiti? Kubva ipapo wasenge hazvikwanise aiwa kwatazokwanisa izvo neumwe murume zvinokwaniswa vachauya vachidzokodza mukoma woita zvo zvaazvinda kuzvotiremera. nyaya yacho ndabvisa mumaoko makwe. Ndati unoenda yekuroora, unoenda kuna nambuya, chakwewo kutsvaga mari yekuroora ndo yakwewo kutsvaga chete chete. Yezuva nezvichaitwa unoenda kuna ambuya ndo vachakurongera, ndo vacharonga zvese. Ambuya chako vanenge vachikupaza apa ngatidai, apa ngatidai, apa ngatidai, handiti? Iye kusanganisa mhuri unoisa kuna mukoma ka. Mukoma ndovoita woudza vanhu vanofanira kuungana. Chakwewo mukoma, hati mukoma uyu anomuziva, Yezero anomuziva, mumwe mudzimai handi anovaziva. Yezi mukoma wako iwewe ndiye achataura achiti amai nini ndinda kuunganidzai, ndati ndiite kuti muzivane. Yezero ari panapo ndimai guru wenyu, murume mudzimai wazvikomborero. Iwe Yezero ndinda kudena, ndini banguro wako, uyu tendai akagarapo mudzimai wazvikomborero. Saka ndoda kuti muzivane, mugarisane, muziva kuti tisipabarika, handiti? Imi semadzimai moziva kuti nhasi murume ari kwatendai, mangwana murume ari kwaYezero. Musaite zvokufungidzirana imi madzimai muri vaviri. Imi madzimai muri vaviri musatukane, nekuti maakuzivana kuti uku ndo zvakuri tiri pabarika, hapasina achafanira kutuka munhu. Maakufanira kuziva chokwadi. Kana tadaro tasunungura iwe murume, handizveriwa matoto? Tasunungura iwe murume kuti kana wada kuenda kuna amai nini unoenda wakasununguka, kana unoenda kuna amai guru unoenda wakasununguka, handiti? Wochengeta mhuri yako zviri pachena zvisina chihwande-hwande, nekuti imwe mhuri yako ndo yauya ichitsutsumwa pano kuti mambo tiri vaviri asi handisi kupiwa nguva yangu yakakwana. Kubva ipapo wako pangu madzimai ako nguva dzavo dzakakwana. Pane mubvunzo here? mubvunzo iye haisiriyo zvayo. Kuti muvatsuro kuti vabhadharewo zvikwereti, vakatora mari yemukoma wavo havasi kubhadhara. Reimwe nayo iri kunetsa iwe. Last time mashure makambotora ndakazobhadhara hangu ndega. Izvinezvi havasi kuda ba. Chiko chiri kuitika zvikomborero. Ndambonzwa nyaya yemari yatsamu yavakatora yestand. Ava yamari yamai guru. Pambotaura nyaya yekunzwa mhengo nemakombi, pambotaura nyaya yekunzwa nguva nechakati, zvireva kuti mari yacho waiitsvaga waiiwana. Pamagadzirisa ipapo kuti vabatanise mhuri, makasenza mumbo waita zvake basa wabatana mari yacho haishandi zvakanaka. Advice wakuwana mambunzi, enda kuna mukoma mubatanidzwe muite mhuri imwe chete, muronge pamwe chete, muona zvinhu zvezvitoreruka. Ende zvekuti mhuri ibatane, vazivane zvakanakira murume, unogona kuenda korwara, mukadzi utadza kutozviziva kana kukubvunza, utadza kupepwa zvakanaka navakadzi vako vese vari vaviri. Wakaita zvinhu zvako makabatana mese muri vatatu mune direction one, unotora zvinhu zvichinja. Wadzimara wangopa gepu kuti pane gepu, pane gepu. Uyo anenge aita zvinhu zvakaita aitonga akazvimira ega, uyo aita zvinhu zvakaita akazvimira ega. Aidhonza kwake, aidhonza kwake. Chikwereto wakachiita iwo neadzimai adiki wagona uchikurukura neadzimai akuru kuti ngaribhadharei. Waita neadzimai akuru wagona uchikurukura neadzimai adiki kuti ngaribhadharei. Asi zvakangozwa patebhuru zvese zvikwereti izvozvozvo, wakudhonza ngara yavo zvakanaka. Unoona zvinhu zvitofamba. Sengotedza zvataurwa namambo zvakatonakira iwo. Zvinorema hazvo nemazuva ekutanga ngozviti ndozviri. Asi uchana wakatongozviita so zvinhu zvavo zvichatofamba. Dumbu richatokura. Nyaya yezvikwereti zvataurwa izvo. Chikwereti kuna mai guru, stendi kuna tsano. Ngatite zvishoma nezvishoma tipedze zvatataura izvo. Tikutozvibhadhara zvitobhadharika. Vakomana vechidiki ka, bvunzai madhara achena ndebvu aya.
pei hanzi takabveko kumhunga hakunaitwa vane mazano makuru chaivo avanokuudzai apa zvamurikutamba nazvo izvi zvinokutambudzai mangwana izvi musaite vana baba vanonakidzwa nekungosiya vana vari mumatambudziko handiti upenyu hwawakararama iweweka shingirira kuti mwana wako ararame zviri nani kudarika zvauri iwewe ende kushingirira kwachoka zvinobvira pakurongeka kwako sababa kuziva kuti ndiri kuitei kana waona barika rako gari chizivana mogarisana zvino mukada kuva mumbedze mashanga muri kupa vana matambudziko nhasi kunosimba unareveka richapera ava vaitovewo mukomana seiwa asi nhasi unovakura vakuswera vakagara payadha havana zvipo zvokumhanya-mhanya zvise zvakapera akutomhanya-mhanya zvichida madzimai nevana saka itai kuti vana venyu vagozokuremekedzaiwo kana makura itai kuti madzimai enyu kana baba simba rapera mudzimai azogona kukubatsira achiziva kuti baba wangu vada kuwachirwa murume wangu vada kuainirwa murume wangu vada chokudya handiti mukaita zvakadai nhasi unoizvika mangwana zvichakunetsa nekuti madzimai aunenge uchibata rafu iwayo vanenge vasina hanya newe ita kuti vanhu ava vaite hanya newe ava mangwana hapana anoziva kwaari kuenda mazvita ndapedza iwe hezi dare rakashama ndiripo zvandataura izvi kana zvaitika zvadzikisa kudare zvakati takaita sokureva kwamakaita zvakati zvatakareva zviye kana zvisina kuitika otaura futi handiti dare ndorobatsirana newe kuteerana naye zvikomborero zvese zvizadzikiswa kana zvazotadza kuitika zvese izvi ndodana tezvaravawe pano newe zvikomborero dzoka pano mana tezvara kana tezvara ndavadana pano hazvisina kunaka saka ndakadangouya ndiri ndivasiyirisa mazvita Kumbura